I say good morning. Tamuka mamukao weekend zviri Zviri right, muri sei inini? aiwa tiri munyasha. Munhu akanzwa kuti pain anoti pane chakanaka chinobuda mairi. Pain munhu aidi asi there's the good side of it. Maybe inotoda kudzidziswa munhu nokuti pain iri real iriko, zvinorwadza zviriko, zvinorema zviriko, and at that moment iyoyo haisheti kuke mupain iriko inoraramika, but how to handle now, you need wisdom, you need understanding, because neimwe nguva vanhu vanosvika pakuita suicide nekuti anyanyorwadziwa, hapana zvinhu zvamuchallenge vamunetsa, vanoita depression nechi. But I'll start giving you a scripture. Kana kuti rega nditaenda tsanangura izvizvi. Salt nesugar zvinhu zvinoita kuti zvinhu zvinake zvitapire zviitire zvakanaka, but salt ine kakuvavira, sugar inotapira, but painoiswa ndo pane nyaya panokonzera kuti iye nemaresults ari kudiwa. So haugone kutora sugar woisa panyama kuti nyama inake. Nyama kunaka kwayo inotoda zvinovava kuti inake. So life inokupa mikana iyoyo unosangana nezvozvo kuti uri cooperate kudimension inenge nyama, saka zvinovava zvinorwadza zviri kublenda chinhu chako kuti chibude zvakanaka. Saka haugone kunzvenga woti aiwa moment yaite toda zvinongotapira zvine sugar. Besides elife iwayo ariko. Tikatarisa Judges 11 kune mukomana ainzi Jephthah akaberekwa, he became a leader kwaIsrael, but kutanga kwake anga ari son of a harlot, mwana wechifeve. Zvinhu zvaasingagone kuchinja kuti akaberekwa naamai chifeve. Iye haasi chifeve, just a victim, akaberekwa naamai chifeve. Saka society yakamulebhura, vanhu vakamutuka, vemufamily vakamuvenga, baba wake anga anibarika. So aitonzi uri mwana wechifeve, baba no mwana wechifeve, baba. So nyaya yekuti in control. Right, is not in control. So pain inogona kuya mudimension yekuti chinhu icho hauna zvaunochiita, uchatopinda nemazviri, uchararama nemazviri. So Jephthah akararama semwana wechifeve, but haana kuva chifeve iye pachake, and akava munhu akava successful in life. Kuna kuti akagona kuendla nyaya iyoyo, akanzwisisa kuti handisiri ni chifeve, amai vangu ndo vakazviita, but zvifeve vanhu ende vanotoberekawo vana. So there are times ekuti baba wako imbavha, but mbavha munhu anotobereka futi mwana. So haugone kuzvichinja. So there are times ekuti unenge wakunzwa kuti ndo disadvantage iyo ndavaberekwa nevanhu vakarongeka vakanaka nekudini. Hatitangire paplatform yakafanana, hatibve kwamwe takauya tiri kusaidhi renyama tinongoda south kuti zviite, vamwe vakauya kusaidhi rechingwa netii vanongoda zvine sugar kuti zviite. So life inodaro kuti kune machallenges ari beyond your control, hauna zvaungazviite, ndo zvazviri, ndo zviripo. Saka iwe wodi. That's why we love people kuti vatsvake Mwari, vanamati, vatsvake the mind of God, nokuti Mwari unyanzvi hwake huri pakushanda nema-disadvantages, huri pakushanda nevanhu vanonzi hapana zvinobuda, hapana zvinoita, side rara hazviite, ari mumarwadzo, ari mupain iyoyo hakuna kwaanoenda. Pain ukaitarisa Genesis 3:15, Bible rinoti Mwari vachipronounce punishment kumukadzi, vanoti iwo I'll increase pain in childbearing, which means izvire kuti I'll increase zvinoreva kuti ndichawedzera, zvoreva kuti pain was already designed by God. It was already there. Before the fall of man, munhu asati atadzira Mwari, there was a system yakaitwa naMwari ine pain. Saka pari kunzi pauchabereka ndichawedzera marwadzo, zvinoti kune marwadzo atoli designed by God for a reason and for a purpose. So before you increase the pain, patogara paine pain yacho. Yes. So pain yacho iri designed by God. It's not of the devil. Noti pamwe pazhinji vanhu vanokujaja kuti pain hainayo, marwadzo hainayo, zvaakusangana nazvo, mweya wetsvina ari kurwiswa. But there are times ekuti pane kapain kanodiwa kuti ugone kuflowa mune zvimwe zvinhu zviri designed for your life. So muchaona kuti munhu akadzingirirwa nembwa ane speed yaanoita, but tikachinja tinomudzingirira tikaisa shumba, anodevelopa a mindset kuti even kune jiro anongochero ndangosvika kuseri, haazivi ndondosvika sei, but pane zvinokupusha kuti uriche maximum nedzimwe ability dzakasiwa naMwari mauri. So pain is one of the things, one of the tools inoshandiswa. Even the birth of Jesus, Mary akatoita pregnancy yaJesu ari kuGalilee. Pregnancy yakatoprofitwa kunzi achaberekera kuBethlehem, but nekuda kwekuti angari comfortable in that place, kusvika mumwe mambo anonzi Augustus akaisa edhikiri kuti munhu wese ngaabve pano aende kumusha kwake, toda kuita census. So vakafamba naJoseph akaenda kuBethlehem. Haana kuenda by choice, pressure, akapushwa kureva kuti anga asingade kuenda iko, but kwakaendeswa nepressure was the destination ine chekuita nechaakatakura.
So kune imwe pain yekuti ikatongoshayikwa chete mwe munhu ave successful. Imwe to ingredient, it's a catalyst pain pachayo. So there are times yekuti vanhu vanozoti aiwa ukaita so unoavoida marwadzo ukaita so unoavoida izvi zvinorema zvinorwadza zviri riu zviriko. But there are times yekuti maybe the church takava nechallenge especially preachers kuti unongochingoti uya tinokupa breakthrough unobuda usangane marwadzo akadai marwadzo ariko especially nzvinhu zvinenge kufirwa chiri so painful and chiri so real. Hakuna chechi yakamisa rufu mutongo murawo waMwari and zvinotowanikwa zvekuti even prophet vanofa, pastor vanofa, vanofirwa. But there are times yekuti uri mu painful moment iyoyo unenge uchiudzwa mashoko angoti dai musina kupinda chechi, dai makazodai, yet death is real. Kwaunonzienda kwacho vanhu vanotofawo ikoko. Saka kungohendla chete kuziva kuti ndinozvigamuchira sei. Why? Nokuti zvakatodesignwa naMwari. Kune masituations ekuti pain ikatoshayikwa chinhu ichocho hachibude zvakanaka. Zvinokudzingirira zvikashayikwa unoshaya chinokuinspire, chinokumotivata nekukumuvha for the better. Zvakafanira vanhu vanokuvenga, vanhu vanokutuka, vanhu vanokunyeya. Ukazvihendla in a negative way unotanga kuda kujustify vanondinyerewo ngazvikuinspire, ngazvikumotivate, ngazvikuite. The best way kuprove macritics is to be successful. Saka success inobva papi? Kuignore zvavari kuita, ungozva kuti moment inguva iripo, but I'll move forward. So pain iriko designed by God, and there's the other pain yekuti it's not of God, which you need deliverance, you need the end of God, you need wisdom and knowledge. Why am I in this situation? It's so painful. Why? Nokuti kune pain from the devil, then pain is designed by God. It's part of life. Kuti munhu agone kuachieve zvimwe zvinhu. But in this season, for your growth, for your next level, you need to go through this. You know, life cycle ye butterfly. Iri mukakuni so, iri mukakuni kanenge ka plastic coat so, iri lava katori ka wemu. Kana ichibuda ichibreka imomo. Inoita sengu iri kurwadziwa, iri kudini kudini. So somebody zvanzi akazviona and he tried to help that thing. Achiedza kubatsira kakabuda zvakanaka. But akana kurarama 2 hours kakabva kafa. Ndokubva azodiscover kuti time yakanobuda mukakuni kachibreka kachange kari kurwadziwa iprocess yekustrengthena mamuscles kuti izogona kufly. So there are times yekuti the strengthening process wakabatsirwa saka uchaflya nekuda kwokuti wakawana help pasinga need help. Kuda kuti there are times yekuti imwe danger mu life ndeyekuwana help pa time yausiri suppose kuwana help, yauri suppose kukura through that pain. Why? Because kune zvinhu zvaunogona kungodzidza mumarwadzo zvausingadzidzi kana zvinhu zvakanaka. So true. Ariko marwadzo anokudzidzisa zvinhu zvokuti haugone kuzvidzidza ukasaita pass through that. So pain iri real, inoraramika iriko, ende vanhu vanenge dzimwe nguva vanenge vachiti disadvantage dai waita zvakati. Jesu pacross Matthew 27:46 anoita prayer anoti Eloi Eloi lama sabakatani, Mwari wangu mandisirei. Anosirwei iye pesa up aita kuda kwaBaba akauya atori muwili yaBaba. That statement alone, it simply says that there is a moment in life yaunofeel as if God has left you, but he is with you. Sendi chiti Mwari vaiva naye pari kuti Mwari wangu mandisirei. Mwari vakaramba vai naye haafe. Saka kana akauya kuzofa, Mwari vanofanirwa kusuduruka nokuti vari kumira naye paagenda, not pa pain. So pain was there yekuti zvipikiri zviripo, but agenda ndeyekuti he must die. So kuti agone kutofa afire vanhu, Mwari vanofanirwa kusuduruka. Zvinoti kusuduruka kwavo ndokupindira mupurpose yake. Saka vakasasuduruka hambofa, anoramba ari pamarwadzo, haagone kupinda mudeath. Nekuda kwokuti waitofanirwa kuti afire vanhu pacross. Saka Eloi Eloi lama sabakatani ipicture yekuti it's a passing phase in life yekuti you will not understand kuti I've been doing good but say ndakuside nepain, I've been doing this but say ndiri kugamuchira marwadzo nekudini ariko angori designed by God so that anokustrengthena and unogona kuita fulfill your purpose waita pass through mapains iwayo. Saka dzimwe nguva ndeyekuti vanhu vanenge vachingoona sema disadvantages ekuti munhu anopedzisira akuda kungotsvaga kutiza. Munoziva ndakaona imwe challenge yatinayo especially as Africans. Tine takangokura tichiudzwa kunzi kuberekerwa kwaAfrica kwakazodai idisadvantage dai waenda kuti nani wazodii. Inyaya yekuti hatina kutsvaga the purpose of God. Why am I here? Why say ndakaberekwa in this place in such a time? Nekuti unozwana kuti afana mazuva maberekwa nguva yakaipa zvinhu hazvisi right, which is not true. Hakuna nguva yakaipa. Kune vanhu vanobereka pfungwa yakaipa munguva. Hakuna nguva yakaipa. Nokuti ivo vanokuti maberekwa nguva yakaipa zvinhu hazvisi right. Ukati chiripawo mafoto ako ndione kari pazvava zvakanaka. Uone zvanga zvakapfekwa. Akarova matenda futi nekaskipa. Ane tsapo yemanga achienda kuchikoro 14 Ks netsoka. Odzaiwo une blazer, kupinda mukombi, une iPhone, kuti waberekwa nguva yakaipa. That's a lie.
vanhu ndo vanobereka pfungwa yakaipa panguva. Nguva dzese zvinhu zvinenge zvakanaka, but nekuda kwekuti vakatadza kuhandla pain iripo, anongoti nguva yacho yanga yakaipa. Nokuti maseasons iwayo enyama anongoda sauti chete. Usatombotsvaga shuga right uchanoti yako, but kune maseasons anongoda zvinovava kuti zvako zvibude zvakanaka. So life ine painful moments, painful sides ekuti ukasagona kushanda nawo unopedzisira wacreata solution inokupa problem. Kune solutions anopa vanhu problem. I'll give you an example. Musikana anobva kumusha ndaneta nekutambudzika ndiri kumusha ndakunoita chifeyo kuHarare. Ati zanzara akuya kuzoita chifeyo. Chifeyo obva afa neHIV. Kuti achinja mafiro. Ana solution yaitangochinja angozonofa neHIV. Pakuedza kukunza solution achitiza mune zvaari zvaanofanira kunyatso understand, anopinda mune rimwe dambudziko. Nekuda kwekuti munhu ari kuramba kuita pass through that moment yepain. Nekuti unenge pamoment yako yepain vamwe vanenge vachinakirwa, ndo danger yazviri manje. Kuti pamoment yekurwadziwa kwako vamwe vanenge vachinakidzwa chitiro zvakanaka. So sometimes ukapinda mucomparison nokuti haiwa reganisania handikarambe ndiri mupainful moment yakadai, rega ndingoitawo izvi, rega ndingoita izvi ndinakidzwa zvokuita vamwe. But ivo vari kunakidzwa today vane katime kavo kepain kavakasangana nako. So ndaizviona kukambani kwandaishanda inini. Unoona kuti munhu ari kuworkshop vanoita work hard, vanoshanda nesimba. Vari kuworkshop vanoshanda nesimba, ari muoffice ofuta ari kushanda pasemukambani, but uyo ari palaptop ari kungobaya. Ukaenda kusalary manje unoziva kuti kuwork hard hakuna mari, but kuwork hard kune mari. Saka ndaiti zvinenge zviri unfair ndikazodikisa kuti aiwa vanenge vatobalansisa kuti ukaona akushanda zvakanyanya panapa kune kwaakatamba wakanakirwa kuchikoro, uyo akundizorora kune kwaakaita busy. Saka unoti munhu wese ane painful moment, but nowanzoona moments ekunakidzwa chete, moments akanaka, achievement, success. Totangoti aiwa life yaifanira kuita pass through this. Wese waunoyemura ukanyatsomubvunzisa kune kwakabviwa nako, kune nyaya dziriko dzairwadza but akagona kuita pass through. So there are times yekuti munhu ukasava nechokwadi chekudzidza muupenyu kuti kamoment kepain kari real and kariko, unopedzisira wakungonzvenga paunofanirwa kudzidza nepain yacho, unonzvenga paunofanirwa kuwana gain, nokuti mupain mune gain irimo. Ukaenda kugym ukangosvika wogara ausimbe, but unenge uchienda kugym nokuti uri kuramba pain ndo inodevelopa mamuscles. Vanhu vari kugym vanoenda kunozvirwadzisa kuti vasimbe. So ukatongoda kusimba chibvuma kurwadziwa, ukangoignore kudzitakura simbi dzacho ngosvika wogara ausimbe, but kugym unenge uchiatenda. Saka muchiona kuti tine vanhu vekuti kuchechi anouya, but pane zvinenge zvinonzi ngatiite izvi zvinomubohwa, zvinorwadza. Saka anongopedzera angofanira vanhu vasingaende ikoko nokuti haadi zvinorwadza. Oza kutora nguva yako uchistadha uchiverenga, umwe uchienda kumafaro wachinakirwa uri mwana wechikoro, kunenge kuzviomesera, kuzvikiriitira kamoment kane pain. So kekuti hausombonakidwa ngori kunakidzwa vamwe, but you know kuti uri kuronga ramangwana rako rine chekuita nekuti uzoita zveupenyu zvakanaka. So pain is real, pain is there, but problem yedu ndeyekuti dzimwe nguva tinenge tichingodzwa mashoko nevanhu, so kuti aiwa dai waita saningi, dai wafanana saningi. Zvafanira kuti kuva munhu mutema haisi disadvantage, but takura tine mentality yekuti ndofunga varungu ndo vari right, ndo vari nani, to an extent yekuti munhu unopedzisira wakutochinja skin yake kuti aite semurungu. Iye ari muAfrican anogara kuAfrica kune zuva rinopisa, kuti taamugeneration yekuti vanhu vangatoprefer beauty than health, zvekuti anopedzisira ati sina utano skin wise but achiluka beautiful, hana basa nazvo. Why? Nekuda kwekuti ari kutadza kungogamuchira kuti I'm black and there is a reason and a purpose to be born as a black person. So there are times yekuti generation yedu manje pain akako akadiwe, ende dzimwe nguva takreatawo type dzimwe mari dzinomwa machechi engoti aiwa ukangoya kwedu zvinopera, ukauya kwedu hongu zvinopera, but with the process of time. Bhuku raGenesis, Mwari pavanotanga kubhuku raGenesis kutanga kwaro aritange zvakanaka, iye Mwari akanaka. God is good all the time. But Genesis 1 inotanga ichitotaura kuti nyika yanga yakashata, yanga isina shape, iri void, iri empty, pasina zviripo. Mwari ndokubva vatanga vachikuzivisa kuti handina kutanga nokuti zvakanaka, ndakatanga mukuipa kwazvo kuti ndibuditse kunaka. So there was a moment, there was a time yekuti iwe Mwari pacho vanokupa a picture kuti life ndo zvainogona kunge yakaita, kuti unotangira pana Genesis 1, but there will come a time yekuti pazvinenge zvakutaura kuti nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha, silver and gold belongs to me, but apatange pari nyika nekuzara kwayo panotanga nenyika iri empty. It was empty, it was void, it was shapeless, and God began. So nyaya ndeyekuti have a positive mind, even uri kuside rine pain, have a positive mind, even uri kuside rinonzi disadvantage, hauna chaunogona, hauna chaunoita, hauna chaunoziva, vanhu vari kukurwisa, but have a positive mind. Pain iri real, but pain iri designed to sharpen you,
pain is designed to kill you. Pain iyoyo iri designed to sharpen you. Inoshandika nayo. Why? God will give you the strength, the ability to pass through. Shokoro kuti pauchapinda nemvura ndinopinda neyo. Paunopinda nemoto ndinopinda. Kuti dziriko times dzekuti azvavoidike. Pakati peEgypt ne Canaan pane gwenga. A place iri dry. Yekuti airimike. Zvinhu zvinonetsa munotsangana nenzvimbo inonzi Mara ine mvura inovava. But kuvava ikoko yanga iri advantage, although it was painful. And vanhu vakachema Moses mvura tonwa kupi ona yawati iri panapa inovava. Mwari havana kuti ndakunaisa mvura iri fresh. Kana kupa Moses direction kuti chinja direction kune better river somewhere. Aripo God showed him a stick, a log. Ndokubva atora akakanda mvura ikatapira. Sei Mwari ambotendera vanhu kuti vasvike mvura ichivava. Iyo vane solution yekuti itapire. Kuvava kwayo was a blessing, and I will explain. Iri papi blessing yekuvava kwemvura yepaMara. Mu desert place munonetsa mvura. Saka ikagara ichingotapira, other people come to that place nezvifuyo zvavotonwa munotosvika pasina mvura. So the only way to preserve that water ndeyekuti imbovava ndakamirira timu rangu rinozonwa kana rauya. So vanhu pavakasvika mvura ichivava, that was number one assurance yekuti Mwari anovada. Why? Because mukasvika isipo isaini yekuti akairegera ichitapira, vamwe vanhu vakasvika vakainwa. So kuvava kwayo kwakaita kuti mamarudzi atapa mvura ipapa siyana nayo haiti. Iri kusirwei Mwari ari kuchengetera vanhu vake. Anoichengeta nei? Nekuvava. So kuvava sometimes is blessing. Saka uchaona kuti kune vanhu vekuti kune vanhu vakudemba kuti munhu ndakamuramba asina chinhu. Wakamuwana ari paMara period, paMara time. But pakazoya blessing mulife mako ndinoti apa ndakangopotsawo zvinhu zvako apomana. Munhu akutombinga. Yes. Life ine painful moments yekuti ukatarisa ndaimboona kuti history ngekakaja praise ndiona mafoto ake kudhara achitanga kuimba nekudini. Hey, that guy. Yo. But ukamona today now, unozoti mvura yakutapira manje, but vakasvika paMara kudhara ndo vachava. Mukanda kunwa izvezvo hainwiki. Pane varidzi vayo mvura iyo. So painful moments they are there, but kangori ka moment kakuti ukagona ukaitla ukashanda nako zvakanaka, you will enjoy. So tine vanhu vanongofunga kuti aiwa pain is of the devil, zvinhu zvikatodai so unenge usinganamata, usi serious nekuzodini. Life inokupa the moment inoda salt, yokupa the moment inongoda sugar. Nyaya ndeungoziva pekuapply. Zvinongonaka zviri kusauti ikoko. Zvinongotapira zviri kuarea, zvinongoshandwa nezvinhu zvinofanirwa kuiswa ipapo. So ukawana knowledge kuti sei ndiri mupain nekuda kwesituation ndinogona kuichinja nekuti zviri beyond your control, like Zakeyo kana akanamata akaedha pasi arebe. Chaanongofanirwa kuita kungobva pane varefu, kubva mucompetition. Why? Because muti wekuti ukwire uriko. So Zakeyo akatoachiva, akatoonawo Jesu. Kureva kuti advantage yaZakeyo disadvantage yatatanga kuona kuti aiva akapfupika akatadza kuona. But yakava advantage pakudii? Paakaenda mumuti ndiye akaonekwa. Kuonekwa kuna advantage kudarika kuona. I'll give you an example. Tese isusu president tovaziva, but president vakazozivawo iwewe wapinda. Isusu tinovaziva tese, but ivo vakaziva iwewe. So there's a difference yekuti vanhu vaiona Jesu, but Zakeyo akaonekwa naJesu. Chakaita kuti aonekwe iyo yekupfupika yaimushoresa kuti kamudhara akapfupa akagona akakamenda akada zvakanoachiva, but pane place yakangosvika akamira ipapo. Jesu akatarisa mudenga akatoonawo Zakeyo. So disadvantage yako today sometimes ndoitora advantage yacho, but haugone kushanda nayo nekuda kwokuti vanhu vakatokuudza kuti hauna kwaunoenda, uri mwana wechifeve, unaona zvaunogona, una zvinongorwadza zvinongorema ndo zviri pamusoro peupenyu hwako. Pressure iri designed by God kuti munhu agone kusvika paanofanirwa kusvika. Vana veIsraeri vakabuda muEgypt vachienda kuCanaan. Chakaita kuti vacross Red Sea, nyangwe Moses akavhura netsvimbo yake, there was an army following them, yanga iri against them. Kuti vakava nepositive mind yekuti zviri nani titopinda apa pane kuramba takamira tiuraiwe nezviri kutevera. So pain nezvimwe zvinhu zvinopushwa against your life, it's for your own good. But nevanhu vakuti unongoti kuda kuti haadi kupindana nepain. Enda akatopinda mairi unotoenda kuprayer kuti Mwari nyai mukombe uyu ngaubve. Pane umwe mukombe unotonwiwa. Jesu waitodawo kuti mukombe udarike, but akati baba asi kana kuri kuda kwenyu. Baba vakamutendera kuita pass through the cross kuti aende kuglory. So nyaya yekurarama iriko moment iyoyo, zviriko zvinhu izvozvo zvinorema, zvinorwadza, zvinenge madisadvantages, but zvaunofanirwa kugamuchira wogona kushanda nazvo. Mufunge tsuro nekuonda kwayo nezvayakaita inotochemberawo musango rine zvikara zvinoda kudya tsuro. Haicomplain kuti Mwari ndisimbise iwo, ona ndiri kuatakwa neshumba dzakasimba munomu. Kuonda ikoko kaadvantage kuti unogona kupinda mumwena musisapinde shumba iyo.
So kakuonda kako kane maadvantages ako nekudii, but there are times ekuti munhu unongochivavarira kuti daida kutsimbawo zvakaita vamwe. Kona kushanda nezviripo, usaone the pain of it, see the blessing side of every pain. Wow, the good Amen. side of pain. And this is not a word that we hear so often. But then there is a purpose. There is a good side. Oh, thank you so much, Amen. Evangelist Mparinga. Kuna wada kukutera over social media. Munawanikwa kupi? Vanondowana pa Facebook page rangu Evangelist Simon Mparinga, vanondowana kuti TikTok, also my streets Martino Paridza, on my phone number 0772 914 Thank you so much. God bless you. It has been a shot in the arm, just what the doctor ordered with Evangelist Mparinga. Oh wow, what a word.